Taura yamanye. Ndaka. Umbira maoko mupira ndani. Ndakafonerwa. No. Taurisa yamanye. Ndakafonerwa. Muswa 9. Muswa 5 November. Baba vemwana wavo ane 15 years. Vachinditi hatisi kuona mwana. Ndikati zvafamba sei zvikanzi asi kutomboziva kuti chiita dziri 9 minutes to 3 pavakafona. Ndakati hamusi kumboziva zvikanzi ngatigare gareka. Ndobva mwana apinda. Ndobvabvunzwa nababa wake kuti uri kubva kupi. Ndobva wanyarara. Ndobva vati uri kubva kupi haana kutaura. Ndobva anzidzokera pawadi pavava. Ndobva akabva aenda kubva paNamibia 2 days asi. Mwadzidza mwana ane 15 years. Akanzidzokera kwangari. Akanzidzokera kwangari. Baba vake. Ndobva azoita 2 days ariko kwangari. Saka ini pandakazonzwa nyaya iyi ndakabva ndati aiwa mwana ngawo adzokere kuchikoro. Mwana mba aidzokera kuchikoro then yabva yanoripotwa social welfare yazosvika. Saka kwangari ndiye mukomana wake. Unogara udini. Unogara kwamaguru. Sikana unomuziva. Chii chako? Sikana wangu. Namakore mangani? Musikana wako agara namakore mangani? 16. Ani sikana wako? Ani 16. Vaakadziva mutambira. Akadziva kuhana kuya kumakore. Aenda kwani? Kuenda kushamwari yake. Kwa shamwari yake. Yake? Shamwari yake. Akapedza mazuva mangani? Akaita 2 days shure mekungadziva. Iwa una kutambira? Aiwa haana zviromba kwese. Akasunga mwana uya? Chikoro. Chikoro. Kamwe chete. Akaonana nemutsinzani wako. Musikana wangu. Ane makore mangani? 16. Unomboteerera mutemo wenyika kuti unodini? Unodini? Apo ndinobvuma kuti ndakakanganisa. Unobvuma kuti wakanganisa. Saka uda kumuroora? Kana takavimbisana neiye musikana kuti akapedza kuimona pompo kunourana. Still anenge asisasisa 18 years. Mutemo kuti 18 years. Zvinoda kuroora kuti mwana munorarama uri mhosva chete. Ndakubvisa kuti ndakakanganisa. Ndakubvisa mubvunzo kuti unoda kumuroora kuti ndakavimbisana kuti kana apedza chikoro anenge asisasisa 18. Unongomuroora chete. Waimirira. Wapa kwambotadza nekumira. Yezoka. Wakatadza nekumira. Wada kumira kuti apedze chikoro. Watadza nekumira kurara naye. Ari kupi mwana? Yakunosisi. Zimbabwe wake? Ungara mamagogo? Mwana barani ni Zambia tibatsiro? Weyapa sisi? Wakadii sisi? Uyu unomuziva? Pano wasukuda kuti anzwe nyaya yako muno? Hapana. Jeni wangu? Taurisa? Unomudii? Iye mukomana unomudii? Ukuita form 1? Form 2? Form 4? Chikoro nevakomana zvinoenderana? Madhimanzi acho akafanana? Wakapedza nguva unaye wakasvikoita umwe? Taurisa? Wakatadza nei? Yezuva wakuziva kuti anokwanisa kuita mukomana wako. Wakatadza nei? Wafana kubhalanisa zvese.
umwe wechikoro uya chikoro unochida anogona mwana ari pakati akabvisa mukomana anobva aenda pamusoro ndizvozvo baba isusu muno mwana mudiki atori kana ukachimba musidzero kuti anda chakanyasaenda kunzwa kasazvichinje mutongo wangu wandopa munhu napanzwa baba unoita basa rei umamagogo ndibaba mukomana yamusika mukomana iwe nemakore mangani kusvika 17 muna July. mutongo wedu mukuru dai mwana wenyane 18 years mombe 7 azvisa mombe imwe chete chiche $300 zvero ndiri mudhuri kana 400 nokuona kuti mabhucha uzitenga mari uyu mwana mudiki kasi pane zvatinotarisira kuti kana ndazororwa ndisangogara ndasangana nemukomana baba wangu amai wangu anochaja mombe yemachita ndizvozvo chimanda chiya hazvirevi kuti vana ava vacharoorana uyu paanokura anoona uyu asiri waakuda zviri normal izvozvo ende uyu avachaonawo kuti uyu haachaito kwaari saka izvozvo mombe izvozvo kuti mwana wenyu akanganisa hakikasima akamabvisa mombe ndani nato azvibvisa akubvisa kuno kuti mwana mudiki igone kuti tese kasi ngabva inosvipira pasi wanzwa mufana dai izvo ndichipedza kukutonga zvinogona kuvhura dhoketa ndokukaisira ndoende ndara unobhadhara sei ya pasoko kwedu kwatikushanda kuti mazuva ano vanobhadhara neseasonal mati vanobhadhara neseasonal neseasonal saka kwachena ka seasonal ndiyo atakoka vaisire muna April end of April ndizvozvo tinosaka takoka unamise makowa mhosva haigadziri vaise mombe 1 muna April kana season yavo yakwana kuzopedzisa dzimwe muna May murungu aendesa mune chichemo chema izvi baba mhosva haisi yenyu handikwanisa kubhadhara mombe vanikamuchete unobhadhara sei ngatokirana payment taurai ndimniwo muvirane kuti mwana wavo vakatokanganiswa kudhara ndokwanisa kusa 100 vaisi 100 pamombe dzese natu kusvika vapedzi kusvikira muna April end of April ndizvo baba anotanga wamei kusvika vapedza mombe dzese vaise mombe yekungodzi $300 iwewe ene unosaina ene unobatsirwa nebaba wako nenhungwele ari kudzidza kuti munogara ene unosaina saka uri kuchikoro nekuti urasaramba chimudistic